taikafara nezuro takafara kanzi aiwa hamuna kuzoona kuti taifara aiwa nezuro kwaifaiwa zvisingaiti zvacho mahora kana hauri mukadzi wangu wakasununguka mani aiwa ko zvino zvinofanira kundirupisa zvimwe zvakanaka zvakayerera zvinodzika kusasi uku ndovanhu vanotengera magogo angu imi vachandiona nyararai mudiwa ndokuudzai zvese ndinokuitira zvose zvaunenge uchitoda ndinokuitira because uya ndakatomutiza reazirombe riya aiwa hangaziri murume we ndaimbonzwa kuti kubva kona kizeredheti amen aiwa kubva kofaya zvapaya ndakapotsa ndaenda kapaya handitika nemazidhara ese ematumbu engari kwaya paya ndo pandakapotsa ndaenda paya hapaya ndakapotsa ndaenda paya ndikazoonawo pamakatarisana nemadhara achona ndomabudisa zikwama zemari paya wanehana here paya vakunofaya weduyo ndaisatomboziva ndiri bhawa material kudai aiwa wakarongeka manje iwe hauna chimeso mumeso chimeso hamuna aiwa ndingagoita seko muripo nhai veduwe aiwa uri mudzimai wangu ini kuri sei koma ai kasi indiri mumba mangu izvizvi ndakagara hausi kuona kuti kuri kupisa ere panzapa tikagara mumba medu pamusha pangu taurira naye iwe ndoipi yauri kuita chichauri kuita wakagara pamakumbo nati murume wangu kuita sei murume wako asi ini nawo uchandidi iwe handakuzota ndichakudekarere handakuzota ndichakudekare haiwazvo yauta uchandidi wangu wakasara wangu kana uchagogara ndokudikwe wewe unei papa unei aiwa usadaro mari ndondakasane mari wanzwa handidane nemaromba akaita seri aiwa unaotombokwana iwo maitino mukagara pamudhara akatayo ndozota ndokwana kutoya pano tototarisa kuti pamba pangu kwana iwe ndodondigutayo anotondipepewa ndiri kudya iskirimu akamotengera iskirimu reyo kubva vamotengera nokuti rombe bhanda kuroko basa rokupfeka zviheti chii chacho chiri buda ndotasira nyaya dzedu patesitoda nyaya dzedu dzedu zvakanaka panomboya kwako kutodisturba naitinokasevanochomira kuda kuti anoezenochomira kurodmusanzwetsiti bambo musanzwetsitiira kurodhi kudai atinoda kuzaamunhu anopenga uyu akaita sei akaita sei benzi rinoda kuita sei benzi remunhu mani hatimbodi kumuona pano pamusha pangu